Yo daddy, asikuchka. Nkai uchiramba iwewe. Yo DJ Mikey D. Unti. Sembris. Andingaboekane nikis. Chakuda nikis. Pa COVID-19. Inindagaya kurova mutiti-19. Inzwa ini. Pa COVID-19. Angolafunga kurova mutiti-19. Kuti zvisapo COVID-19. Inzwa chakuda kurova mutiti-19. Inzwa ini. Kamwe kwacho ndolotsvagira kuzengesa obvious ikakwanborova kweza twenda epas kana tonas porotero totsvaga kusalindero zvawedzerwa pa-COVID-19 asikutya ati tikavharirwe here sakuti usadhiniwe ka chingotsvaka iwewe pa-COVID-19 angolafunga kurova mutiti-19 kuti zvisapo COVID-19 inzwa zvakuda kurova mutiti-19 inzwa ini 1 tokapinza ma1 2 shinyas obvious ndokasiya kari siriyasi aneboka missing is pashonjava kana profeti kamwe tinokawanira kuchechi obvious kako kanotipedza stress kanotinamatira kasina mascratch kanozonamanuka nguwai kangopinda-pinda pati tinenge tiri mu-19 covid yakuchinjwa nemageto youth pa-COVID-19 angolafunga kurova mutiti-19 inzwa ini pa-COVID-19 kamwe ndokatsvakira kwasolani 07 kana kwarubheni asikuda